Knives out in ED succession dogfight. Hazvipere mushe. Panguva ine zvinyasoratidza kuti hazvina kumira zvakanaka with the ruling party ZANU-PF. Vari kuonekwa kunzi VP Costa noChiwenga vari kutodawo. And panguva ine muchiona vachiopoza the faction inozikanwa panguva ino nezita remukurumbira riri kutaurwa panguva iyo ichinzi zvigananda. Iri kuonekwa kunzi VP Costa noChiwenga havasi kana kuda kutomborinzwa. He is fighting vehemently to downplay Zviganandas. Kuti vo subscribe or like or turn on the bell icon. Tivira panapa mukremo Zimbabwe unodanyira chiti. ZANU-PF heavyweights have started flexing their muscles in the increasing ugly fight to position themselves in the race to succeed President Emerson Mnangagwa amid plots to elbow out those perceived to be newcomers through legal means and political maneuvering. The war to succeed Mnangagwa has exploded into the public arena, especially after recent Political Central Committee and Women's League meetings. There are indications that the 82-year-old ruler loyalist want to elbow out Vice President Costa Chiwenga from the race, as they prefer businessmen Tycoon KUTYA. On Friday, it emerged that ZANU-PF Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa was forced to retract a memo sent to the ruling party's provincial officials on June 5 that could have disqualified Tagwire from becoming a Central Committee member, clearing his way to contest for senior leadership position in the party. Tomashikana mudanyi kwa standard panguva ino ataura mashoko anozobuda pachena kuti aiwa VP Costa noChiwenga ari kuzama kubloka aiwa mutungamiriri wenyika friend aiwa business tycoon kuda kwashe Tagwire. And at the same time tikuonawo kuti with the ruling party mune a faction iri aligned ne2030 iri kuonekwa kunzi iri kuzama nepa inogona napo aiwa kupinza kuda kwashe Tagwire into the Central Committee aiwa through the back door. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi the ZANU-PF fights panguva ino acharamba achikontinya and they are continuing. Comment section yedu mtizamafungu enyu matukuli pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.